tine nyaya takatonga pakati paFidelis na Machipisa mambo anditi iri nyaya yekuti Machipisa akatorerwa mukadzi wake naFidelis kamambo. Nyaya ikatongwa pano ikapiwa judgment pakaitwa masignatures. Fidelis akabvuma musha yake avakasainana nejudgment yacho, akaenda akanotora zvinhu zvainzi zvinodiwa pano kuti ape Machipisa. Mombe inomirirwa nembudzi 10, saka akauya nembudzi 20 nemombe first day. Second time asi papera zvimazuva tikazotuma mapurisa iye asadi kuuya nemombe, kukanouya mombe 1 tikadaidza Machipisa akauya akatora mombe yake. Kwasara 1 beast, tingati pakabhadhara iyo yechi4 yacho akatombogara futi zvimazuva. Kwasara 1 beast uyo akazouya achitaura kuti ndauya panapa. Maiwana data makatonga kaida kuti pazikano kuti yava nenguva yakareba sei yatongwa nyaya. Akazouya achitaka kuda LC4, arikuda kuti aende kucourt because nyaya yake haina kutongwa zvakanaka ndiFidelis. Tikati akoiona kuda LC4 sei, anditi wakaisa masignatures here. Akati mambo makandimbunyikidza. Tikati kukana wakambunyikidza wakabhadhara sei. Akati chikonzero ndechekuti inini ndakangoona kuti paipai ndingazoita sekudaterera mambo. Tikati wakagona kana wangoine complaint tanga wapedza mombe dzako dzakwanza kubhadhara. Iyo mombe kupedzisa toichengeta sezuva reza complaint tokupa LC4 rako uenda kucourt. Hatikwanisi kukupa LC4 satira ne full judgment. Iye akati all right, asi haina ndichakwanisi. Ndobva ndamuti iwe une vanhu vari kufurira here. Zvikanzi handina vanhu vari kundifurira, asi kuti nini paipai handina kubatwa zvakanaka nenyaya yakaitika paya. Ndikati shamwari, nyaya inoitika panapa ndeyekuti LC4 handisi kunyima, asi judgment iri kuti 5 beasts dzaunofanirwa kubhadhara uyo munhu wakatorera mukadzi. Asi iwewe une nyaya dziri maseri mako. Iwewe ndiri kunzwa nyaya dzekuti kwanzi vawakabhadhara vari kuti uya takamurongera, tikamurevera nhema zvinhu zvawakaposa zvinodyiwa nevakangwana. Ani ndoshoko rauri kunzwa iwe. Zvikanzi ndikati saka ndo zvakonzeresa here kuti uti wakuda LC4. Zvikanzi ndizvo izvozvo. Ndikati manje nyaya iyo nyako ukaenda nayo pakoti hainotongeka, unoidzora kapano oti inini mambo pane zviya zvamakandibhadharisa pati vanhu vaiva vakandipomedzera, pati iwo ziva kuti wakasaina, uchisaina mhosva kuti waitenda. Saka uyu akati ini ndo nyaya yakonzeresa kuti ndini ndakuda LC4. Ndikati saka une umbowo here. Zvikanzi umbowo ndinawo. Umbowo wacho ndikati uri pai. Zvikanzi inini mudzimai wangu ndiye akauya achinditaurira mashoko ekuti uko kuri kutaurwa nambuya vaya kuti takavarongera dhile kuti tiwane fumo. Saka ndikati iyo chiunganidza umbowo kwaunofungidza kuti kwakakwana, utaure nyaya yako. Asi ndichadaidza vacho vauri kuti vakadi vakakurongera vacho tonzwa kuti chokwadi here. Ndopa vakazouya nasekuru wake uyu achiti umbota guwana tine vanhu vakatotaurwa musi wavakanga vachivhiya mbudzi vari papati. Imi makurara, imi mukomaenda yavo. Murunzwa ndikuona zvinonero mutano zvaita saizvozvo. Kuri kunzi papati avakanga vachita pane mukomana akanga aripo
achitotepa mashoko avaitaura. Handimanzwa kuti first time ava mai vari kunzi vakafamba vachitaurira vanhu zvikanzi pane mukadzi wani uyu muchinda. Ava uvava papati vakanga varipo pane umwe mukomana akanga aripo vachitotaura kuti uyu tamurongera ngatidye nyama tifare. Ani ndo zvavo vakauya vachitaura. Saka ndo nyaya yenafidelisi judgment yakapiwa asati apedza kubhadhara wakuuya neyekuti ava vakandirongera. Saka ndo nyaya yacho pipi. Alright, totanga nemusekuru mawazo kuita muzukuru wenyu anditika dai makamutema handizi kuti maizotaura mashoko iwoyo. Taura chokwadi kuti maimurongera here kana kuti makati chichaita utanga rini kukura kwakaita kwese zvinogona kutanga ipapo seu ndo zvandopera kuti kukura kwake kwese asi hamuna kuti apate here. hatina kumboita pati mbudzi iya yakafira kuno ndaenda naye chichiri chitunhu ndokusvika vakomana vafana vandakabva navo kuno ndo vakafuna mbudzi iyoyo usiku kuti ati aingarare munonwa doro here. handimwe doro vakomana vacho navongasinga havanwi doro here. vafana tudikidiki twangane nato kwatete makanoudza kamunhu amakatorera pfuma mamuropa makakuti kuita taure chazviyazvo mataura zvirotogwa izvozvo handina kana munhu andakatotaura nenyaya iyoyo asi makarara neuyu Chikomba chenyu. Saka izvozvo toti nemapayments akaita animaona kuti pakabviswa zvinhu zvakawanda anombotaura nemwe here muzukuru zvongongorosana vanhu tichidarika mangoguma musiori iwo neevidence here chamareva evidence ndinayo rekodha randinaro remusi wepati yavaivhiya mbudzi rine mapicture here evidence rachona nemapicture here nemafoto ringori irekodha rakarekodhwa usiku dambudziko ratina pamaaudio unogona kutora munhu achipretenda kuva grace iye asiri grace saka taida kuona picture kuti ndiye aitaura nekuti iwo wataura nyaya yekurongeka iwo wakatonoronga kuti uitidrowe zvinhu wakabvisawo handiti right ndokumbira kuvhunza vafidelisa musi uya patakatora taura nezvenyaya iyi ndinotangara kuti makabvuma ini handiti makabvuma ndozvandinoziva izvo kuti makabvuma mukasainira nyaya yekuti mabvuma but dambudziko razoitika manje nderekuti madzokera kumba makazoonesewa kuti dei wo waramba wadai saka makushanda nepfungwa dzevanhu izvozvo manje zvinokanganisa dare nekuti uyu mukadzi ari kubvuma kuti makadi munezva makavaka imba yenyu mese iwewo futi ukazvibvuma but watifambe wambobhadhara waizobhadhara chii kana wakanga usina kubvuma pasina mhosva yawakaita waifanira ngokumbira lc4 musi iwoyo right yes takaratakudza dai ndofunga zvidheza mayangu kufurirwa zvakunoita nhasi mamira apa mave mega asi kana kuseri kume mawanda vachikuti wakatobatirwa deno ndaive ini asi pano wakamira pano padare ukapupura nemuromo wako ukabvuma sekuru vachikubvunza ndakakubvunza iwe wauinaye ndiyani ndimbuya mabhepi ukapedzisira wabvu ukasaina pano zvoreva kuti deno pokutanga chaipo chaipo kana wanga usingazivi nhau iyi ungadai wakangoramba ipapo zvino izvi zvavakutsvaka hama yangu hakuna kwaunosvika ndiri kuona gentleman baamini dare takariwanza nekuda kuti tiongorore tiite survey tiite research panyaya dzenga dzakadai and iwo uri kutozofurira kuda kuronga zvinhu zvisati zvamboitika hapana kumborogwa munhu hapana kumbopaniswa munhu kana mbonzi ndanogarawo iwe woga ukabvuma nemuromo wako mukawirirana nemudzimai wako mudzimai wasekuru wako ari mudzimai wako nhasi manosvika uko makutamba nenhengiriki fejako moti ngati
gadzise mavoisi titi hatitambiri chiaudio ichocho asi tiri kutizo alright. Inini kwandakabva nako vaiti complain after duty, so tanga wapedza mhosva dzako ozoita appeal, because inyaya yekuda kufutsira mavhiki 11 emakuda kuita izvo zvakambobuda ukasaina apa muswani that 4 Feb ndo wakasaina mbuya imi makasangana kupinoro mugwizi gwizi gokupi kwenyuka naye mzukuru wenyu andidika mamboita masanction kune mudare wamba kuti 4 days andamba kubvunzai pano makasanction murume achirwara mukamutiza mukanovata mukitchen uye achirwara ari oga uyu kuruda kunonzi kudi kuti isise mhou ikuzokamwa zvakanaka nemuzukuru iwe wakamanikidzwa pano musi wasaina pa takakumanikidza here ava vatori venhau kavo ndimufamba muchinyepa kuti kwa Nemangwe kutonge zvakanaka vataure kuti takakumanikidza pano takakumanikidza ipapo ndiri kuti ndakamanikidza nani munonge dzakakumanikidza nyaya iyayo ina ndakuvhuma nyaya kuti ndakazoita waramira wakadaro muchishona kuti nganga mukadzi sei usina kukunda maya kuvapa mhoso kuti muri kundimanikidza ndakavata nemi ndisina varambira havo matore navo makatarisana varambira kuti ndakavata nemi usiku igogo kwamamabva kunoita basa hamuna kuita kwavatete imai hamuna kudaidzwa navatete venyere mukapupura pamberi pano varipo pano here vatete vacho chembereka uya pano chizotaura kuti shuwa uyu muzukuru wavana aibvuma kuti nandini muzukuru wemurume iwo ava mai havana kurumwa here havana kuruma murume here vakaruma vachigura ivi iwo havana kubvuma here kuti ndaifamba nemudzimai usiku iwo aiwa iwe ndotoni munhu wangu wavakainda nomusa mumba kwake vachiti ndirambe nhau izvo anditoripo pano MaininiMaOne wangu ini ngawe pano muningina wamai avo hatakuudza kuti ukudrafta iwe eni mhoso yatokireta kai yoda kutishandisa twice right vatete ndichataura chokwadi pamberi paMwari nepamberi pedare ramambo Nemangwe ndichataura chokwadi pamberi paMwari nepamberi pedare ramambo Nemangwe vatete hatiri vengi munhu pano izvi toda chokwadi uye toda kukuvakai muri mamai echidiki chii chakaitika kusvikira ava ndivamuninherera ndibangu ava uyu wamumire naye watakanira padhuze nebangu rechikomba chasisi vangu chasisi venyu right chii chakaitika mungatipewo umbogwa muna kwenyu inimbogwa ndinako ndogokuti varipotegwa kuno vachiuya kousungwa zuva iroro manheru vakasvika kumba vana sekulakias ndonzi Grace Bank ava vakasvika vanani vana sekulakias unovaziva here sekulakias ndovaziva unovaziva raitauri vakasvika vachiti havana kusvika vakananga kuimba ko ndiri pamba pana baba murume wangu takanganisana pava nemakore 10 years ndiri pamba pana baba saka vakasvika vachiti ndiri mumba mangu vakanoka mumba mangu akandishayiwa ndandakavata nagogo nagogo chaenda ndogara naye usiku vakaenda kunonokera bhudhi vano varipo ndovatoti baba pamba Steven vakasvika vakati tingaonawo here maimesi ndoti ndisekura vakati muzukuru tingamwana maimesi ndini iwe unoziva kuti ndova maimesi ava right hand vakavadaro vakasvika bhudhi vakati chiregai ndovamutsa kupi kumba kwavo saka bhudhi vakabuda tiwa mashoko tikarara nagogo vakabuda vakaenda vakanonoka kumba kwangu vakandishayiwa vakadaidza maimesi ndikati ndiri kuno kuna gogo ndopa vakati pane vanhu vari kukudai panze ndo ndabuda ndikaona ndisekuru nani nabankuru ava ndasvika ipapo vakandidaidzawo handina kubuda geti nekuti ndaidoremekedzao bhudhi vandidaidza pamba ndikati chinyaya yavo ndandaiwa senyaya yakaitika muraini tirimo ndobva vati tokumbirawo mutibatsirewo ndinoziva kuti avo iye ndisisi vako vatakaita mabororo navo taita mabororo navo tatikumbira kuti tibatsirewo nyaya yaripotewa pane Nemangwe saka tatikumbira kuti uindi unotaura navo utaura navo kuti panyaya iyi vasabvuma varambe isu tinozovabhadhara ivo pachavo tinozovabhadhara mombe kana neimwe mari vaite bhizinesi nokuti wakaona murume akuisa padare kutokuramba
saka nyaya iripo indaona uripo unotaura izvo zvinasisi vako ndikati ndichasvitsa mashoko sekutuma mandidi kwamandita posho handina gumira munzira ndakanosvitsa mashoko kuna sisi ndosaka vachipupura ndikanotaura mashoko iwawo kuna sisi kuti ndatumwa nechikomba chenyu zvanzi ndatumwawo nechikomba chenyu sisi ndakatotaura ndichema ndichiratidza kuti zvaitika zvinoshungurudzika dai vangotoenda mhosva dzinhu zvadi zvapfuura ndikati ndatumwa sisi hameno mashoko andatumwa nokuti muchagamuchira here bamukuru vangu vasipo ndakahla kuti nditaure nyaya pana bamukuru nditenge ndanzwa sisi vangu kuti vane pfungwa dzipi saka ndakavataurira sisi vakati handiti ndaita mashoko akaita saiwawo munun'una ndakabatiwa ndakabatiwa ende tikaenda kwana tete usiku ndikavhuma zvisini kuvabereki ndikavhuma nhasi ndinomira papi nchirambira vabereki vangu kwajavhure kuti handina kuita zvinhu zvakadai ndo mashoko andakasangana shamwari yangu iwewe hatidi kuswera tichitenderera nenyaya nekuti waona vatori venhau kuti ndakarambiwa ndakamanikidziwa handiti iwewe ava tatisina nawo musuno asi vari kuya chiripota chembere yakauya chidonzwa pane chitaura kuti iwewe wakarara nemukadzi uyu nhasi wakuda kutaura nhema dzekuti kwai hava wakamanikidzwa nani unokwanisa here kuvapoinda kuti wakandimanikidza ndiwe mambo right pamusoro imambo ini hangu ndoda kutaura navafidhe imi mimira semurume ndofunga ndindakaingosainisa baba vasamana ndakaenda navo vakataridza kunetseka chiyako nekusaina vakada maadvise akaona ndikati ndafambira imimi matoreka 18 years ndavaverengera nyaya yavo asi vakanetseka svika vatsvaga valakias handigoni kusaina sina kuona valakias handiti ndikaita nguva mindinetsa ipapo tiraza imimba izvi hamugoni kuzvimirira panyaya dzenyu vanhu vaiva kukudza ichiita iso iko zvino asi makabatwa nemhosva mukaitenda muno hamusi kugona kuzvimirira pache zvenyu naonase kuti vari kuwanza kuva vari kudzvanyirikwa vanoti vari kudzvanyirikwa avavo vataura nezvemunina wavo ivo ava havasivo vanga vari papati pakataurwa mashoko aya ndizvo munhu anga aripo anovaka kupai odhi iyoyo ane kumirira isi ndo angaifanira kuti akutaurira chokwadi gogo vakazotaura tiri papati paipagogo mapakangamwa here pananingira ningoma musiyire ari yemunhu chaichaya nenyaya yekuti ikubuditseiwo kurakana kuti zvamuri kuda zvibudirire hatichadi kumbunyikidza zvatakaita last time tikuti munhu wenyu haapo saka tokubatsirai sei kuti izvo zvamutaura chokwadi because hamusima muripo inyaya yekuti vafana ndo vaitora maaudio pavaitaura vaitaura inini zvakuti handichida kubatsira ndakadai mabatsira ndaida kuita ndokudai handiri kuona mai ava musi watonga nhavo handi mai ava anga vasipo pano right handiwanzwa zvavari kutsanangura mai ava kuti vati kudii mai ava vati iwe nasekuru wako makasvika muchivatsvaga mukapedzisira mamudza bhudhi vavo ava inhema here dzavari kutaura hamuna mosvikako kusvika kwatina kusvika kana zvakadaro singazigoni zvakadaro ngatirikutaura sendapedza handivavenga handisati kana tagara makore atagara tenezi ndabva kumba kwangu iniwo ndeti pabhizi nevabereki vakandiisawo pabhizi nevabereki kuti uri kutotenderako kuti mutaurira zvinhu zvakadaro vakamutsa bhudhi vavo unota chihure nasisi wako wakarambwa saka ndochakakurambisa kuvabereki saka ndiri pabhizi kuti ari kudai ndiri pabhizi mukandipinzawo pabhizi nevabereki hatibvume nyaya ipera right kuti havana kusvika here zveshuwa right Mr. Delis yangamen iwe utaura chokwadi pana kubudiriri kana usingatauri chokwadi munhu ati kuti laki asawo muzero chii chako iwe hauna kusvika nawo kwamai ava ipapo ndinganyeva baba kuti handina kutombosvika alright Felix wachona tatuma gorokota iro harina kuti uzosaina manhengeri masamonzi wanga usingatauri nezvafelix here nezvalakias kune uyu uyu ndakataura naye chii pamasamonzi lakias chii pamasamonzi ndibaba saka wada kuti akudze chii iwe waita chiuri ara pamusoro ndinofunga kuti mai ava vakataura nyaya yeko kuti ndakavafonera kuma 11 kuti ndauya kutaura nyaya
yekuti ende hausi kupindura mubvunzo wangu atizo rauya samoni ndo yanga iri witness here ndo anga ari chii yekuti akubatsire kusaina samoni iroro Lakias ndikuti ndiye mbereki wangu ini saka handaifanira kungosaina ndisati ndavaonesa sababa ndachida kubvunza mai avo sezvo changa chiri chikomba chavo vane zvimwe here zvavanoziva pamuviri wechikomba chavo zvingadai zvichipupurikawo futi kuti zvishuwa vane ichi neichi chavanoziva. Alright, haisi kutongwa, sorry Mr. Bank. Apa tachida kuva way forward panyaya yeargument yewu. Hatisiri pakuti isi tiri kutoiziva dare rose nevanhu vese vanga vagere pano. Alright. Matali. Mzimai wako uripo hiyo? Mzimai ngawe pano? Wewe pano? Mai vide? Adede, ndichataura chokwadi pamberi paMwari nepamberi pedare ramambo nemambo. Taurisai. Vatete, pano tongoda vanhu vane chokwadi. Zita renyu munzani? Patricia Hondo. Vatete, pano apa hatisapoti kuti nekuti murume wangu. Kana murume wangu akaita zvinhu zvakashata tongoti zvakashata. Handitika. Saka tiudzai chamunoziva pamusoro penyaya yemurume wenyu nambuya venyu. Hamuna chamuziva? Alright. Ndofunga patakatanga paita titese muri right. Takuuya imwe murume wenyu ari kutizo ndimuwitness yekuti ava vaironga dhiri yekuti vawane choviri kwamuri. Kwai ndimunoruziva? Uyu mudzimai wako hezvauri? Asi ndowataura pano kuti izo akauya neinformation yekuti izo vari kutogiya. Muchango toti kudii? Kugiya kuti awakaura tamurongera. Anti iwo uri kuti havanozovaitaura mudzimai wako vakakudzaiwo? Izvozvo vakatozvisangana kuna anambuya. Tati understand my point, my friend. Uyu ari kuti handina chandinoziva. Handirika kana kumbotaura chinhu. Saka vari kuti wakanozora kwana mbuya ndiupi? Tamarika ndimambo ava usade kuti uba vese kuswera vachidii. Lakias uri kupi? Uyai makanyarira baba kuno. Right. Mr. Lakias. Hamuna kusvika kumba kwamai ava nemwana wenyu uyu uri kuti ndibaba venyu. Hamuna kusvika kumba kwamai ava here? Handina. Right. Imi anosvika kumba kwenyu? Vakasvika. Kuti venyu no, because valakias kurespectana kungotaurirana chokwadi. Tikazonodaidza bhudhi veava nokuti nyaya inogona kuitwa pending kumisiwa until mawitness adi avepo. Chief ndiri kuti handina. Ndiri kuramba. Ini understand my point. Ndiyo kutizo tikanodaidza ava vakamutsa uyu. Sorry kukuti uyu. Vakamutsa tete ava. Vakati mai muripo munoti kudii? Iva vachiche avo vari kutaura vari kunzi vakarari. Iye wamuri kuti nemimi ndo wamuri kuda unotaura kuti awitnessira vachiche uyu ari kutaura muda.
ndoda kuti munyatsobata ngavasandise munyaya yandisipo. Muri kuti amupo? Ndiri kuti andina kusvika. Someone riri kunzi uyu mwana akauya kwandiri asiti ndokumbira kuti nditange ndanoona baba. Tave tiri pamasakasi. Ndopandarenda. Akauya mwana asinditaura kuti ndakumbira ndasungwa. Ndikati kumupurisa ndipe Someone ndiverenge. Ndikaritora ndikariverenga. Andina kukakavadzana nemupurisa. Ndikati mwanangu saina Someone. Window unatenda dai. Right. Thank you for that. Gentlemen, pana nechokutaura na like I said. Yes. Inoda ngobvunza ngoba like I said wasiyana kugara pasi. Kuti pane mbogwa uchinzi ava mai ava mudzimai vafidelisi vakanzwa runyere kubva kuti ava vai varongera kuti vavapambe pfuma ndii makambozvinzwa wei? Handikumiri menyu mama. Ine handisi mukadzi wafidelisi. Wakazvinzwa mukadzi wafidelisi anove ari kukurambira nhasi kuti handina kuzvinzwa. Right. Ataiti imwe munambozvinzwa wanzwa ndiri kuti inini ndine audio izvozvi yandakavhurirwa nemwana uyu ichinzi pavaiuraya mbudzi yakafira pando pane vana vakange varipo mamai ava vachitoti wakapisa unochii. Ndozvandareva kuti runyere kupegwa kugwo kuti pane kakurobhana kakaitika makazvinzwawo here? Ndakazvinzwa muaudio yandavhurirwa nemwana. Varidzire audio ende patati vakatora audio yacho varipo here tikwanise kuva cross examine vakanzi havapo. Ndinokutenda kana vasi. Saka taikuti hatada ngonzwa chero kuti mune chiu chamunoziva here panyaya makitaridza kuti mamupo munyaya iyi. Ndipo munyaya ngavasandise munyaya yandisipo. Kana ndapara dzangu ndomira. Alright, Mr. Lagas. Pamusoro idare. Ndoda kukumbira sekuru vachiri vakamira. Ine handivaisi panyaya dzavasipa ndina kuhura. Chinoitika ndechekuti handipupuri futi ndisekuru vangu ava chaiwo handipupuri nhema yekuti vakasvika pamba nechitsvake sisi vangu vakahura zvisipo pamutemo asi handingavapupuri nhema vakasvika nyange vakaizvozvi vakamutsa chembere iripo mukamutsa bhudhi varipo vachiuya panapa vachipupura zvinhu zvakadaro ndingavataura nhema dzakadaro ndopenga idzi vandipinza bhizi kumba izvo ndinana bhudhi nana mai ndiri kunzi uri kutendera nasisi kuhura ndiri bhizi sekuru. Ndanga ndakumbirawo kuti iwo handiti mawaweti kuti vari kuti handisini ndakaona iwo havasivo vakaona ini lakiyasi handina kuona. All right. Thank you, Mr. Lagas. Thank you. Bomirai. Regeti pire mambo. Nyaya yapera zvayo. Mamusitirawo kuti vatapewe navanyatse kutaura. Atora. Right mambo. Isemaona tiri kuita ndekuti mudzimai wafide utoramba kuti handina chandoziva ngachinzi ndiye witness. Uye tazobvunza kuti ko iyo audio yachona iri kupika nzaa iri kumba vari kumba tikabvunza kuti vanhu vachona ndivanani zvikanzi zvivafana saka neizvozvo taona kuti handizokufurema kuda kuramba mhosva ize todai auya asichema hake kuti zvandiremera ende vaitora nefoni yani vafana vacho saka regai kuti mambopise nyaya totenda uchuchisi chokutanga vachidzivo muripo ndimi baba veuyu manzwisisaka kuti muroora wenyu ari kuti handina zvandakambotaura nemurume maererano nenyaya iyoyo. Uyu akanyepera mambo kuti mukadzi wangu ndiye akauya achindiudza 1 point handiti saka mabate yapo tabata kuti mwana wenyu ari kunyepa achinyepera mambo. Chechipiri ini ndiri mambo handiti wevanhu vose kukura kwakaita Nemangwe. Iwe Fide handikuvenga asi ndoda kuti uve munhu chaiye. Ndiudze kuti pawakafona nezuro pawakapedzisira kufona wakafona uchiti kudini? Nezuro pandakafona ndakafona ndichiti mambo ndiri kuuya kwamuri. Ndikati kudini? Ukati izvozvo handisipo ndakakumutemutera. Wanga uinani? Ndakanga ndiri ndiri. Usingati wakanga uinani? Wakati tiri kuuyako ndomafonero wakaita tingakuwana here. Ini ndikati haiko zvino hauchandiwani. Ukati ndine munhu wandanga ndinaye wandanga nchida kuti wandiri kuti ndiye witness wangu. Ndikati wozouya naye mangwana. Asi zvandakapindura. Pakupedzisa tobva wati kudini? Saka munhu wanga uinaye ari kupi? Handiti waida kuti iwo waungaona uchi ndiye witness wangu ari kupi nhasi?
wandakati uye naye nasi handiti kumba kwaita vayeni ati kwaita vayeni orati ukazopesera nemashoko ekuti upi ndoda kuti baba wacho munge muripo ndakatoti ndinayo imwe audio futi unoda kuti nditaure zvawakataura unoda kuti nditaure zvawakataura iwe uchitaura woga zvawakataura kwandiri ndati ndiri mambo handiti waona kuti wandinyebereka kuti mukadzi waone zvakakutaurira 1 point. Second point tinokuratidza kuti iwe wakanga wafurema nyaya yawo uchabhadharira futi. Iwe wakapedzisira uchinditaurira mashoko ekuti mambo munhu iyeyo murove mombe 5 imi mugowana 1 dzite 2 neiye yamakatora. Azvo wakantaura azvo wakantaurira muri kuzvinzwa vachidziwo wakuda kurambira ini futi ndinde newewo ekode tinotsvaga kuti pawakafona nezuva waifona mashoko etudii ndozvawakuda mambo pamusoro ino ndiri kutsvaga uko yamai ava yandakavafonera uko matripa ndakabatiwa iwe nyaya idzo dzakapera takadzitonga iwo wanga wauya ichita seapiuka ndosaka taisa pano ndiri kukutaura mashoko wakanditaura ini samambo handiti mashoko andiri kupedzisa kutaura ndo wakapedzisa kukona kwandiri uchitaura wakuda kumaramba wakuda kudzokera kuna mai ava kuti pavakanditi kuma3 kumachii mauyawo zvakanaka ipapo mambo kana wakazvitaura kueconetica neyamai ndati wakazvitaura here ndakavafonera kuti wakafonera here imimi ndakafonera kupo wakati imimi muwane ng'ombe imwe 1 wakazvitaura aiwa ipapo pamashoko yandakutaura ndakadaro orati wakundirambira inini komukadzi wako wakamufuremera sei kuti akakuudza mashoko asina kukuudza handina mufuremera uyo wati handina chandakaudza murume aiwa kuramba kwake kwaari kutaura saka mai saka nechokwadi ini uri kundirambira uyu kumurambira saka isu vanhu vaviri vanokunyepera uri kureva kuti vanhu vaviri vanokunyepera mukadzi wako chai chaiona ndati mai ava ndautaura navo pari kunzi hanzi ndakaona mbuya ava uyu murume mashoko amakamutaurira kuti kuya kuri kutaurwa mashoko ekuti takamurongera wakavataurira here murume wako izvi asizvo ndakataura zvokuti takamurongera asizvo ndakanza izvozvo kana iri yekuti ndaitaura neavaisi kuti zvawakataura murume wako ndo zvandiri kutaura hauna kumutaura izvozvo ndonyaya yatikutonga asizvo ndakataura apa asizvo saka hauna kumutaurira izvozvo handina kuzvitaura chinyara zvimwe zvandakataura zviseri saka izvo zvatinezva zvimwe zvawakataura iwe wakanyepera mukadzi kuti ndiye akanditaura ndiona kuti ukunyepa nasi futi wakunyepera inini handitika wakundirambira nyaya yawo wakafona iwewo direct kwandiri wakuda saka ini ndakatonyatsoona kuti okay iwewe nyaya yako ndeyekuti uri kuda kuti ini ndikonvinze kuti hazvinhu zvisiri izvo uchida kuti inini ndirivhese judgment yakapiwa ine zvinhu zvawakabvuma saka handiri kuona kuti panapa vatori navo varipo uchida kutaura kuti wakambunyikidziwa asiko zvino izvi waakuramba nyaya yawanga uchiti mukadzi wako ndiye akakutaurira mukadzi wako kuti izvozvo zvo zvakutaura inhema dzake saka ndiri kuona kuti uri kuda kunyepera dare kuti rakakumanikidza zvinhu zvawakabvuma nemuromo wako imi vachidziva kuti muri kuzvinzwa zvinoita mwana wenyu achitamba namambo uyu mwana wenyu uyu ima ndimuri chifu kana muri muchifu moita sei wenyu saka shamu yamunorova munhu akaita sei munorova shamu yakaita sei aiwa mutati muri chifu ndati kwenyu munoita sei rino dare randiri nhasi idarire vana vangu handichadiri mwana asi munhu anorogwa nechimumusha mako rova shamu kana mwana akutadzira asi mazviona kakuti mwana wenyu ari kutamba namambo mazviona mwanyatsozvionenesa saka anofanirwa kubhadhira bhisti yakasara yekubhadhira ava baba vamukadzi wavo wakadii wawakatora ari kuda kuita unjari so kudai so kuita sevhiri risina chii risina mweya plus mabering zvifefa risisina oda kudai so kuita wombling panapa aitotamba neni iwo wakasara ne1 bhisti handiti nemari yedare handiti ndati nemari yedare hana kunge wabhadhira makosika ndizvo yakanzi mari pano hauna kunge wabhadhira kusvika nhasi handiti komombe yababa wakavapesa kukutamba namambo kwauri kuita uri kuda kubhadhira chii handiona kuti wakanga uchifurigwa ka saka ndiri kurova mbudzi 2 ndo zvandinokuita izvozvo
no judgment andiri kupa kuda kutamba neni uchitaura zvinhu uchifrema nyaya aminowa waifrema navo iko zvino hapasina kana mbo mukadzi wako chaichaiwa unorara naye mumba zvawakanditaura ari kuti izvo hazvisizvo zvandakataura abereki tokumbirawo imimi sasekuru sababa wemwana uyu mwana wenyu aikufambisai pazvinhu zvaanotonyatso zvauti waironga ende mambo ndoda kukumbira nhasi kana mwana achironga zvake regai kuti zita rangu ripindira ndakukumbirisa ndoda kuti kana mwana achironga zvake ngaaronge zvake asipedza zvake ini ndiri pakumutevera semwana semubereki semusowa makauya mukamuperekedza handidi kuti ndaachida kuti ndikudaidzirai nyaya yekuti pane mashoko amakauya nawo achitaura mwana wenyu handimanzwisa kuti mwana wenyu waidzimwa waironga opa imi akatokupisai nezvo achiuya nemi kwamambo kuzotaura nhema kubuda ziya remakuwa ini kuti nditi yausainapa uyausainapa kuti mwombe yai inofanirwa kuti iuye yekupedzesera plus mbudzi mbiri dzekuda dzekunyepera mambo ndisunungurayo inyaya yekufomerana nekuti chiripo ndechekutika ava vanhu vakamboisigwa nekuikira vashuga muchigara chavoirikubata kuti ntara lake azi kuti avo ndivakanipashugachateereri lake azi wati handichadi zvezita rangu rinotauka ngati muna handichatauri ndiri kuti iwe uyausaine apa kuti nyaya yako yawanga wafurema ndiye nhema iyoyo wozoikomplena yeshuga muchigayo haisiyo yati kutaura pano plus mbudzi mbiri dzawawedzegwa namambo $75 makoti fees ausina kubhadhara handidi kuuya kuba kwako unofanirwa kuuya nezvinhu zviizvozvo pano mai nemunogara zvipasi uyasha manje fide atende nemunogara sari vanosaina uya asikuda zvagara apa yakaenda kuroda kunzwa mastatements yagara ine judgment kudhara ne-LC4 rayo ne-LC10 rayo iri pamapende yagara vanhu vari murodhi winda ikoko zvaka zvakasiyana pakudhara haizvozvo chiro kareka zokosaina kana usasaina chiinjisisho saka yako yawanga wachida kufurema yafuera asi pava nembudzi mbiri pamusoro kana usingade kusaina enda unogara asi kuuya kuri kuuyo kukazowiwa manje ndipo zvine zvawanda kudarika zviyafu baba indai munogara pasi For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.